ndiri mukoma wacho ndawaenda kamirira Shaibu Lazarus. Iye Lazarus wacho chaiye apo. Yononzani? Shaibu Hassan. Ani? Hassan Shaibu. Hassan. Ndo akamumirira hapo. Wongo. Takamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti dzokai kudai tikurukure nezvenyaya yekurwara kwamemori chatonhora. Yanembo dzako chitupa nemari yedare izvo zvaitwa. Akutaura izvo zviri paritivi chatonhora achitaurira kuna mhuri yekwashaibu Lazarus naHassan. Lazarus yakambopinda mudare. Takamboya muno kana kwana ruiri. Tauya muno chekutanga takauya tikadzoka. Mukati panyaya yenyu yendiro ripira yababa wenyu handitika. Handina zvandakabvunza zvakadini nditobva taenda hapana chandakaona. Mati paumwe mubatsiri wechidzimai taenda kuseri kwechuru. Tobva tazodzoka kechipiri. Yamangarwa nemwana wangu first born yangu life. Yauya nhau iyoyo muno muko. Makati bazochi mukati tokudai musi wechi tozokudai munga makati musi wa12 nona mabhuku mezvinenge zvirimo 12 ya anazokwana angozi musi wa7 musi wa9 achibva ashaika mukomana wangu handiza tiri mukati menhau ipi iyoyo ndikafonera ndiani anotipa masamuno ndikati ano ndakundikana kuuya ndikati mwana uri kurwara mwana wangu washaika mari handina obva adzoka futi mukurwarazve tobva tambofamba takashowa takafamba inini sati zvara nemukwambo takafamba tikaenda kuinyanga tikaenda kwamukotsanjera pamakatanga kuya muno makaya muswana makatanga kuya mudare muno muswana madheta anga nenyaya dzenidzi nyaya yekurwara kwemwana yakatanga musi 2010 handitika 2010 ine umoti 13 to 14 years chingoshupana nenhau yachi right taura nyaya zvadaro paya taenda kuinyanga mubatsira wakati zvendiri kuda kundiona mwana uri kurwara zvaari kurwara ndoda kupa ingwa kuti paachanyasa kubata chii mazwi kana kuti akushandika naye torai femiri yekwachatonhora nefemiri yekwashaibu muyepi muye kuno ndoda kugadzira zviri pane chii pari kunzi pane mufi pane mwana wangu andika tabva tawirirana tese nawakwasha wangu hapana akarambira umwe baikwa taakuno ndikati hero mwana unenge anani tadiri kuti tichifambira chii mwana yakuti kwamukosesha kwatakabasirwa kuya tiende kozwa kuti anobatsirika here mwana akwamba kuti achati tanetsana zvazvakutanga zvenoizvi kati no tine madzishe muno vandaenda kwashemunyengo shemunyengo takadai asi akwamba akuramba kudi kufamba neni asi mwana wamwa mapiritsi aari kumwa nhansi kuda kuti adi amwe because haasi mapiritsi ehosha yamwari ndiye kunyaradza chipfungwa shemunyengo kuti hapana chakadi chakashata uye kuno ndaenda nefemiri yangu mkwamba kati nanduyoba endai kumuda kudi kumangara handitika shemunyengo kuti ano ini handizvikoni kudi kusipedza pano tsambai chiuya ndomaona musi yatakadi ndakaenda naye tsamba mkwamba aramba kuya kui aramba kuya kumatare handiti ndosiya tsamba pano mumati padheti ndo nhasi tiri pato nyaya iri kuti ndakuziva kuti ndiro yakabatiswa mwana wangu asiri dzinza rekwashaibu yaishandei mwachatonhora mumwera soko bati ndobe ndiripa handina zvakawanda zvekutoka ndauda kuti tize dzokota nyaya yacho zvakafamba sei dzokota zvakaitika ngezvekudai zvakaitika kuti adini handizivi zvainetsa kumusha mwangu ndinganyepa ndikamunyepera handizvizivi chandakanzwa ngechekuti kuti mwana akauya achirwara pamba akutanga kurwadziwa akaenda kuna mai vacho kati mai ndabatiswa ndiro pana mwena wangu asi ndiro ikai ndazvifamba nayo uchitukirira asi zvandatukirira ini ndazorota ichizi yawatanga unoipedza kutaurira mai vacho ina handipoba tikati kumabhawa kwedu handika mai vacho ndasvika manhero bhandati mwana wauya pana ndonhau yadi yaataura kuti ndabatiswa chi ndiro tanetsana tashupana kusvika taenda kuti kwashemunyengo kati inyaya nepesa danga rangu endeko kwamambo tauya kuno nona tauya kuno kana kwana kairi akechitatwa pinda muno nenhau yacho iriyo kechipiri ndakauya ndipandazouya nemukomana wangu ndiye akaenda kutora tsamba kwashemunyengo atora tsamba kwashemunyengo soko atambidza mukwambo soko tsamba akati hanyauzi iwe uda kuzviita baba pai pamba apo uchazoona
after 7 days mwana wangu bali wafa 9 September. Nikafona akafachi mwana wenyu mukoma first born yangu ndiye akanga yatora tsamba kwa Chimunyengo. Katora usvika baba yobai. Papa. Nakati inini ngaitoona divine handa dzekuri. Ufaka repeat. Tara atauya. mzete ashaba mzete ashadzisai munozotadza kutaura nehasha makuchema Tikaenda kuchitsere. Makati pai mbatsiri. Mbatsiri akataura kuti nanga makatora pambenyu. Yakadzira mwana. Afema itora kutsamba nemwana wako. Ndio ari pani aremedza mwana. Imi michita kuti mukadzidara nditika. Mabhadhara mari idara. Hasi amene mari kuti anira kuya kumba. Akati to ya kumba chapedza chi zvese zvandira. Azvina kukundikana. wakamupa ndiro yekuti atakure mweya yese tsvina yepamusha apa Andingasiyamba. ndo zvakatorwa nachiremba Aichangami. Nyaya iyi ndini ndakaita. Kana kusvika patakaenda mumusha kwawo. Tichienda musha makashaiwa. Takaenda nambuya kwamutare. Mbuya kwamutare chakapindura mukati memusha. Manga muri nyaya yekuturunura mhepo yenzeka akati kwamwanasikana nomwana uyu akarobva kwashaiwa. Asi matare haana kuguma ipapo. Kwava nedare ranga rakasimba. Naitaurwa kuti misha miviri yakaita kuti ipinde munge muchibviswa urongo mukati memusha kusanganisira wekwako nokwana shaibu kwacho inowanzo kunyanga dzawaifamba dzimwe dzacho dzandosinga ubatsiripa asi dzaitowatapudza kuwaremedza. Saka kubva pakazoitwa dare iroro ini ndofunga ndakazotogumawo ndanyarara ndichifonerana nemhuri dzese idzi kuti dare richaitwa riini muchire zvakataurwa nachiremba kuti dare rienderere mberi chiremba apinde mukati memusha asi hapana chakaitwa kusvika awazodzoka zvakadzoka zvakare kudaro. Dzese dziri mbiri mhuri idzi hadzina kuita zvanga zvataurwa nedare mukati medare munomu kuti watsvage mari yachiremba apinde mumusha abate hushereketwa mukati medzimisha dzavo. Asi nambuya kwamutare dzakaenda zvishuwa ukaguma mhepo yainge yakaiswa pamwana Mpenyero memori wacho. Memori wacho aripo. Matare acho haachaperi. N'anga ndofunga waenda taipi netaipi dzen'anga ndichirwara. Kusvika mukwamba ati ini handichazvipuriro pam'anga dzedu hadzichaperiba. Kurwara kwandoita kurwara kwekuti ndinorwara nepfungwa zvinongouya. Saka waisaziva kuti kurwara kwandoita zvinopera sei. Wakazoenda kumainjection ndobaya mainjection kuti ndiite normal zvandari. Saka iwo havasi kuda kuti ndibaya mainjection handikubaira kuti ndirambe ndiri normal zvandiri bai. Wari kuti hanzi wakaiswa munhu akafa. Saka kuiswa kwamunhu akafa kwaari kumhana wakwata. Inhau yekuti kwese kwaifamba kwese wanga usingazivi chokwadi kuti kundirwarisa chii. Asi zviri kubaya mainjection ndotoita normal zvanditori. Saka iwo handisi kuziva kuti wakwasha kuramba wari kupokana nawakwasha ndofunga almost every day. Hakuna rugare nababa wangu. Mwana wacho ndini wakutondipusira imba yangu. Wari baba. Saka ndotokumbira mambo kuti stage yasvika baba wangu zviri kuafekta here baba zviri kuafekta ani baba zvakuafekta inini kuba kwangu because inini ndiri mukunda wacho ndikurwara ndinzi ndikurwara izvi ndiri normal yandiri ndikubaya injection ndomhaka toita normal pese apo waisvika kuti chikundirwadza chii ndinorwara nepfungwa zvishwa zvinongouya but vanga vasingazivi kuti zvinopora nei izvi ndakubaya injection ndotoita normal. Saka iwo vari kuti hanzi handei kun'anga dziti handizivi kuti wada kubhadharwa n'anga dzadzira kubhadharwa nani handizivi iwo pfungwa dzavo. Ini ndiri mai vomwana nyaya iyi mambo yauya muno nyaya yekubatwa ndiri kwakaita kumba kwakarohwa nyaya iyi iri pachokwadi chekuti haisati sizonda wakwasha wana uyu mwana uyu haasi kunyatsa kuziva zvaari zviri kuitika kuti sinofamba natichiziva isusu
pane n'anga 2 dzakauya dzakabata nyaya iyo pano mwana uyu tiri kumavhireji yako yananga yakatanga kuuya dzakabva pano dziti mwana uyu ari munhu wakafa munhu wainaye munhu wekumba kwakaroorwa dzikauti kauya futi papo pasera tikataura futi kazi mwana uyu munenanga makatova musha mwenyani kwachaibo makaisa mwana uyu mhepo yakaipa yavanhu vakafa pane mwana uyu n'anga yachagadzira mwana uyu yakauya futi naye kwaishemunyengwa ishemunyengwa akatadza n'anga iyoyo zvikazi n'anga ngaiuye yakagadzira mwana uyu mukwasha akaenda kotora n'anga kubhezero bridge akatora n'anga ikauya padare paishemunyengwa akati inini mwana wekupenga kwata nditi akagadzira asi ndichagoni kuombonora zvikazi naishemunyengwa akaita sei zvikazi ndaitora wafiwe kumba kwaroorwa ndichisa pari nditora wafiwe kumba kwaroorwa ndichisa pari asi ndakabvunza asi mwana wanhu here utikidai azi vakati papa ivarani tobva taenda vaifamba 2 o'clock usiku aifamba usiku zveshuwa ini nyandosa kuiziva payakatangira kusvika pane nhasi saka mwana nyaya iyi tinoisa kuziva pairi nhasi haana kuya mudare wese mai naiwo mbuya wacho hawana kuya muno mudare asi tikuti ngatifambe semhuri asi iwo vari kuramba nhasi vari kutuma uyu murume akanga asipo padare rakabatiswa mwana uyu ndiro azviziva wanoziziva nyaya haasi kupinda mudare muno ari kuramba asi mwana wangu ari kupenga uyu mwana anopenga haasi nomumbo anopenga akazvitanga mwana inini ndini mwana wangu anopenga ini ndinofamba naye ndini manga makatanga ndinofamba naye ndini ndinofamba naye ndini ndichibata mwana wanonga inaye mumaoko hazi zvaanoita hapana kubata mwana hapana nomurapisa ba warume wacho wanomusiya ini ndini ndinofamba ndichisenza mari ini ndichirapisa mwana uyu nababa wacho wakwasha vakazotanga kupindira manje manje asi wayanga asikarapisi mwana dambudziko richipinda tichiriziva izvozvo avangasinga mungumo pakabatiswa mwana uyu ndiro akanga asipo asi akazomuzwa ngestori kuti mwana akabatiswa ndiro asi nhasi ndo wari kutuma iwo haazviziva waridziwa nyaya hapana panapa kana hwani hapana asi tizonda wakwasha vaisi hatina Hapana wana. Odari. Ichokwadi ndibvunzire mukomana atumwo ipanga chifarure chakurira papanyaya ichi kuti wari kuti chiwe mhuri yako nokuti hausati wambotaura ya panhau iyi sekutaura kwavari kuita kuti ndiro yakabatiswa muroora wedu ichowani ndakanga ndisipo asi ndakazouya ndikapirwa nyaya chakaita kuti muroora abatiswe ndiro haisi ndiro yemuti esachi dzesimbi idzo ndichitsanangurirwa zvangu zvinonzi muroora wedu airota munin'ina wangu akashayika namba 3 kubva pandiri sekuti vaiwirira nhau kuzoshayika kwakaitawo munin'ina wangu muroora aitaurira murume wake handikurota bankuru chichichichi ndopakuti allright vari 2 mukadzi nemurume wakaenda kubhezibridge vandotora muprofita haisi ng'anga sekutaura kwavari kuita muprofita atoriwo necertificate asi pari zvino ake akashayika right iye achitaura muprofita aiti ndiro iyi taingoita kuti iye ari kurotwa nemuroora wedu asarambe achirota ndekuti haasi wedzinza rangu ndisingazivi hangu kuti mazuva ano wachiri kurota here kubvira pamakore iyayo because zvacho zvaifanirwa kuti zvigadziriswe handifungi kuti wachiri kurota pane izvozvo right pakazouya urwerewo pauya urwere ndinodaira kuti ava wakauya kuno vatezvara wachibva waita kuti paitwe dare rikaitwa dare iroro kuno ndandisipo handina kuripinda hangu makore achiuraya asi ndakazongodzwawo kuti taenda kwamakore zvamira zvakadai ndinodaira wekunoku wekwamakone kusanganisira ndofunga wambopupurapo wachiti wakauya kudare reiroro wakasvika zveshuwa pamba pakaita kunzi pabviswe mombe tikatori pamombe iyoyo ndofunga wapotsa wawasiyirira pakutsanangura kuti pawakauya neng'anga yechidzimai yakabva kwamutare kudai pamba pedu zvese zvaidiwa kunoku takaita tikabhadhara tikabudire pamombe yacho mombe yavari kuti havaina kurikwa yekuti ndiro yakabatiswa sepunishment muroora wedu vakaramba wega wakati wana wangu saka handingakwanisi kuti ndingatorere pfuma yemwana wangu right zvikapfuura zvakadaro akazorwara izvozvizvo apa pakunzi majekiseni wakatakurana
semhuri ndingangoti iwo amai wakauya pamba wachitaurira mai wangu asi waitaura wachipopota. Mai wangu wakati ko munouya muchipopota sei? Inga muri kutaura zvakanaka kuti mwana ari kurwara ngatisangane pamwe chete. Amutauri muchipopota zvakanaka naka. Kusvikirawo ndopakazobatanwa kwakuenda kunyanga unonzi kwamukotsanjira. Ufunga iwe ndiwo wanokuziva. Ndikati. Right. Ndiwo wakatanga kuenda. Ivava ni umwe munin'ina wangu. Ni Sadombo wemunin'ina wangu. Ni umwewo akazongopfekerwawo ndingangoti ndi Amos ndiani mwenye maininizira muchimuona. Tikangofanana ndingangoti akaendawo wachindoonawo kuti zvinenge zvichifambawo sei. Wasvika kunyanga ikoko zvinonzi mukotsanjira wacho enga asipo pawakasvika. Wakaita almost 3 days murwere ari kutongorwara akasungwa netambo. Akangopiwawo zvimushonga zvaakapiwa asi hapana chakachinja. Ndinodaira wakagara chifo chemwedzi wese wariko kunyanga ikoko. Kusvikira inini pandiri panapa ndini ndakazoti through my reports enga akubva kunyanga. Iwo amai ndiwo waitofona wachitotaura kuti kuno kumwana haasi kuchengeteka kunge kachiri karusvawo kasati kanyatsoku kuti akuyamwa zvakuita nekukamba ino. Todii inini ndini ndakadhisare ndikati handi tinotora hedu muroora wedu toenda naye kudhuze kwekuti kana tikamurapisa kana pakaita dambudziko padhuze nekumba kunyanga kukuru. Akandinzwisisa ndobva taita izvozvo takavatera tikasvika wariko. Takasvikako zvokuma kuma 1-2 ikoko pakati peusiku. Ndikati munengena umu hatichapindi ba. Ngatichitorara hedu kunze kwegedhi. Tozopinda kunze kwaedza. Tichiona kuti tingaite sei kuti titore murwere wedu. Takasvika nganga yacho isipo chinzi yaenda kuMozambique. Zvino tochidi isusu hapana change still tikungoona zvimwe chetezvo. Hapana kushanduka. Kudai nekudai vanga vasikatodi kuti abve kunyanga ikoko asi hapana changa chiri kubatsirika. Kusvikira takazoita zano rekuti titaure nemukadzi wacho afonere murume wake. Mukadzi wacho akafonera murume wake. Afonera murume wake akati huyai kunonzi kunyamhanda nekuti ane mishamiri. Umwe wacho uri kunonzi kunyatate ndipo patakatanga kuenda kudhuze nemaundi inyangani. Zvikanzi ngawaende kunyatate vanondiona ikoko. Takasvikako zvechokwadi hatina kuona munhu. Kusvikira inini nemuning'ina wangu ndakati hapana zvetiri kuita baba. Kana iri nyaya yachizoda mari yake still pane mari 150 yabviswa haina chayashanda yangoenda yakadaro. Right. Isusu ngatichiende. Kana paine zvaanenge achida tinenge tichizomubatawo pamafoni kuti tizongomutendawo nekuchengeta kwaita chikafu nekudai nesipo yaishandiswa ipapo tozomubhadhara. Right. Tapfuura kudaro ndobva tauya Mamutare. Tasvika Mamutare zvaingoitawo kunga wadzimu vari kuti fambawo nesu naMwari. Takasvika pana umwe pastor akawapa counseling aitoita senge ari kutoprofita wachiudzwa ivava kuti muri kuswera nenyaya yendiro but panhau dzenyu dzamuri kushupa ndiro haisi problem. Handisi kuona dambudziko rendiro iyi. Mukwasha akaita izvi aine rudo nemudzimai wake nekuti inyama imwe chete kuti aite zvakanaka. Zvedambudziko remakuti pane dambudziko nekuda kwekuti mukwasha aibatsira mudzimai hongu ringa wadambudziko ende makatombouripiswa mombe ikatojyiwa mahara. Asi chinodikana apa kuti murwere aite zvakanaka. Hongu akabatsirawo zvakabatsira asi still waingoita nharo. Tichibva ipapo ndobva tangoudzwawo nemumwe munhu kuti koma dii kumbofamba futi makadai mama Mutare mutabva kunyanga ikoko. Tobva taenda pana mumwe wanagodobori. Wanagodobori iwawo wakashandira muroora iwo wangu aripo. Right. Wamushandira havana kutaura iwo nemuromo. Waitobvunza iye nekurwara kwake kuti ari kukurwarisa ndiani. Ndiri kunana godobori. Iye murwere haasi kuzviziva hake ndozizi wangu kudaro nekuti anga achirwara. Aitaura kuti Patrick. Wane mwana anonzi Patrick. Iwe wanonzi Patrick. Right. Wane imwe nickname yekunzi Govea. Right. Achibatsirwa ipapo. Ise nemu yanyu. Alright. Achibatsirwa ipapo
aibvunzwa Govea ndiani, Govea ndiani, Patrick ndiani, wari iwawa, wakaitwa izvi nani? Murwere aitaura kuti Patrick. Govea, right? Zvapfuura ipapo akabatsirwa, tikabhadharawo mari yakataurwapo yenge iri $10 yedare ne$100 yekubatsira. Awenga inayo hawo mari wakabhadhara ipapo. Takazobhadhara edu taitsvaga wakabvuma hawo watazobhadhara zvaita zvakanaka. Tichitobva ipapo takasanganawo neumwe futi vatiti pane muprofita, asi muprofita uyu haabhadharisi. Saka zvasingabhadharisi munogona kudii kungotsaukawo nepo muDevonshire mamutaro, vanofunga vamwe vanomuziva muDevonshire. Zvadaro takasvika nepamba ipapo patori nevabatsirwi vaida kutobatsirwawo. Isi tine murwere wedu akatosungwa netambo. Kusvikira paya mubatsiri enge aripo, takatomusvikira achangosvikawo achibvawo kunana bosha kuzasu. Vatarisa vatongoona right. Vakutotaura nemurwere. Uri right here? Ndiri right. Vasimuka pane muchero wemuapple. Vakutotema hake maapple vakutodya hake murwere chitobwaniswa. Ndikatopiwa ndikatoridya. Vakada kumuti zvikanzi nemuprofita aiwa muchero ndiwo kudya hauna ndawa. Anditi mauya ndai makamusunga. Ndimi mamutsunurisera. Wapinda hake mumba. Vatasichizodaidzwawo tatapinda mudare rekuti tibatsirwe. The same zvakaitika kuna naGorobori ndo the same futi zvakaitika kuna muprofita yeye. Mupenyu ariko right. Kazhinji wanetsika yekuti kana wachinge wasvika pakubatsirwa vanoda kutaura problem iwo. Instead yekuti muri kubatsirwa, mubatsiri otsanangura semaonere anenge ari kuita pakubatsira kwake. Uyu manje mubatsiri uyu ndakamuona kuti anenge anoziva zvaanoita. Because awa waida zvekutaura zvendiro, mwana wedu arida akabatswa ndiro zvikanzi asati ataura muno mumauya kuti mubatsirwe hamuna kuuya kuzondiudza zvekuita, wachivhawamiswa kutaura. Iwo mai waida kutaura zvikanzi mimi mai makangwarisa imimi, handisi kuda kunzwa nyaya yendiro uyu munhu atimuzika inini makambondiona zvikanzi aiwa. Zvikanzi nyarara nyaya yendiro handisi kuona nyaya yendiro ba, muri kugara muchishupana nenyaya yendiro newakwazha. Asi haisi nyaya yendiro ba iri apa. Chandiri kuona apa chikwambo chiri papa nengozi iri apa. Hamuna kumboita here zvekurima muri tu nemudzimai wenyu. Zvikanzi wakabvuma wega, zvikanzi takambotsvaka-tsvakawo. Zvikanzi kuku ariko minyarara. Zveshuwa wabvunzwa wakabvuma wega kuti tu zvikanzi hamuna kumboita here zvekutsigisa pamusha, wakabvuma wega. Waifamba wari tu nemudzimai wako. Zvikanzi zvikanzi right, ndokuri kubva izvozvo. Miti yamakapiwa iyoyo yakushandisa wana. Zvichitaurwa izvozvo. Saka mauya munomu munoteerera zvandinoda muno. Ndo zvakataurwa nemuprofita. Pauchibatsira-batsirawo zvakabatsira-batsirawo. Vamwe wanawo wasikana wakabatsira-batsirawo wachitodonha imomo. Vese. Handina kumbonzwa zvekumhuri kwangu pakufamba kwawo kwawakaita. Wakazondisiya mamutare umu wachitouyawo kumba, wakandisiya ndine Murora. Iwo wachibva wauya kuzodzura kuzombogura foya here, ndo tumvura twakamboti naye pamwaka iwo wapupurwawo. Ndichibva ndazopedza nawo vandatora mhuri yangu kwakuya naye, aviwo wangatotungamira. Kubva ipapo tichiriko kwamutare ikoko. Iwo ndiwo wakaronga. Inini muningini wangu aisada zvemajekiseni zvine mapirizi achiti ni mari yacho handizoioni kungoti after pese. Iwo nemhuri yawo ndiwo wakaronga zvekuti abayo jekiseni nemapirizi yayo. Ende wakatotenga wacho ndiwo. Inini handina kumbopinda kana muna doctor. Kana zvese zvawakanyoresa wega. Handina kupinda ndandiri panze. Ndiri panze kudaro wakanyoresa zvawakanyoresa. Inini ndikatotaura nawo ndikati inini uko handina. Kwataida isusu kuti muningi nari kutaura kuti handisi kudi handizowani mari yekuzopota ndichitenga mapirizi. Kana makuti henyu muri kuita izvi itai. Saka zvadaro ndiri kushamisika nanhasi nyaya yacho haisi kupera. Handizivi mambo imimi ndimi munokwanisa kutibatsira kuti nyaya iyi ibva yapera zvachose. Mai wangu vanogara vachishaudwa nawo, vachisvika pamba vachipopota vachidini.
handizivi kuti chii chaunenge wachiita kuti vataure nyaya yavo handizivi. Saka ndizivi mambo tibatsire kuti chavari kuda kune isusu wakwasha wataure jekerere chii, because nyaya haikusi kutanga kuitonga kuno. Iwo pakauya n'anga uku dzekuno mombe takabvisa nemari ikabviswa nezvaidiwa, handizivi kuti iwo zvakaitwa here kwavo. Kubva ipapo handina kumbonzwa feedback yekuti wakazozadzisa zvakanga zvataurwa kuno. Asi kunoku isusu mombe yaidiwa takabhadhara, yawo yawaida kuti waripwe wakaramba wega. Handina kuiramba, ndakanyimwa. Hamuna kunyimwa, makaramba mega. Inini hangu handisi pakukakawadzana, handisi hangu pakukakawadzana. Zvizhinji mwana wavo anotsanangurawo zvimwe. Arikugara kumba kwake nemurume wake. Apa ari kutobva kuholiday newana kuHarare. Ndiwo takamirira. Vana vacho vari apa. Ndatobva unotovatambira pabhaza, kwatodzika bhazi, kwatotoenda kumba kubva kuholiday newana. Saka mari dzacho dzekuti hatisati tozongotsvagawo tayakumba ndochichemo chiripo. Kana kuri kuti kuchienda kuseri kwechuru handichazivi hangu ndimi munokwanisa kutibatsira kuti nyaya ibve yapera. Yakutoshungurudza mhuri. Dei wari wamwe wakwasha, otherwise pamwe akatonzi ngaenda tingagari nemunhu anorwara. But isusu taingodii? Izvo handizvizivi, ndimi munozviziva. Iwo wadare mambo kuona nyaya iyi senyaya yabvira kare stiri rungodzoka pauseri kwechuru. Useri kwechuru yomboonekwawo nevamwe vakanga varipo nguva iyoyo awa zvione kubatsirika. nyaya yakatoka yatonga baba wangu wasikana kukwasha wavagara kumba kwavo kana afa warutarwa mwana kwavo vasikana vakwasha baba kuona apa wakwasha vari kugutsikana nekufamba kwavari kuita and iye mimuri wacho ari kugutsikana nemurume wake, magariro ake ari kuita nemurume wake. Uyo mukwadzi wemunhu ari kurarama uraramo hwake, nokuti ramba tiri kutendereka tichitendereka. Iwo wakwasha vari kuda kuti tiri kugutsikana nemagariro edu. Memori ari kuti ini ndiri kugutsikana nekugara kwani, ndipunzira imba yangu, varikuda kutondipunzira imba yangu. Mukwasha achadzima raanoita kuti achidzokera kumba kwako, inini nemurume wangu takagara zvakanaka, saka munopaita sei ipapo? Ndikubata ndikukumbira wangu izvi. Ndakukumbira kuti inini handisi kuramba kuti memori uri kumurume wake ende handisi kuda kumutora mwana wangu. Ndiri pekuti inini kana inini ndichifamba nona odi yamupota njere yekuti toda kuti tidini tikubatsirei, bvisai munhu ari pana memori, mufu ari pana memori. Akadaira kukwamutsa ndati uyu haziziva, akati hungu toziziva mafiro yamukoma wedu anditika, asi mukoma wedu ndio ari pane chi, ari pane mwana. Muruzona odi yacho kutsa odi tiapana azinzwiri sukamupota njere. But mimi wachatonhora iye futi anayo mirai munenge nangana odi votaura pasera kuti imini pana Patrick Junior mwana wemukomana. Ani Patrick Junior mwana wemukomana uripo aripo. Nokuti mimi akada kutanga kufambira nyaya yamemory kwaisho bva Patrick live ukushaika ndiye first born yangu live chatonhora ndiye akatangira kufambira nyaya kwaShemunyengo achibva kuchazoona achibva adino anauti ndio akauraya mkwambo wangu ine muningina wake rasi uchazoona 7 days mwana wangu achibva ndikaripota kuno. Nekuti tingara taura murume wacho haapo, murume wake haapo, ende imba iri kunetseka haisi ndeyana memori kana uyu haasi kunetseka neuyu nemurume wake havasi kunetseka. But ari kuti ndiri raitika ndingakubatsira imunogara naye here memori. ini ndashumika nemwana ini ndachasora mirai
ini ndine hanzvadzi yamemori pamusoro ibatsi ndakamirira kungotaura maonero enyaya mambo zvinhu zvaane makuva pasi wai ndiri kudaro mukoma wangu inonondokwati pamberi pangu ini festiboni yebaba ediso ndiye yakanganzi ndiyochi ona ndimboona ndiyo wababa indakura saka mukufambisa kwangata nyaya iyi akasvika mukutaura ndichadini ndichazviona akafa handisati tapozvora tinzwe toda kuti tibvunzwa dare muno iyo ngozi yekwakwasha inondoafekta here mhuri yekwatezva ngozi inotedza ropa haitedzi mazita ngozi inotedza ropa saka imimi muri kunetswa nezvekwakwasha nguwai zviri kuuya kuafekta kumba kwenyu chimirai manje ko ndiro yaibatisa uyu isiri inato yokwashaipo anditika ndiro iyoyo yaishandei mudzinza kachatoa ngati ndiro iyoyo yaishandei ati kupindura aitaura nyaya yendiro akati ndiro yakange iri yekubvisa mweya waiita airota chi baba rufu ndo paakatsvaga ndiro nemurume wake kuti wabvise chi mweya wechi wewewo saka naifamba achidi achifuridzira kuti abvise mweya wechi ndo zvavari kutaura kuti ini azviti ngati ndiro idazvati mudzinza kanga yashandei moti pakaraobuda toita kuchidzere ndiro yomusha mangu inika mumusha mawo iwe mangu inadibati ndiro yomusha mawo ndiro yakapuwa mwana wangu mudzinza kwatari yaishandei ndo atiri kuti ngozi ngozi inotedza ropa haitedzi mazita hakuna ngozi yekwana shaibu inodzi inofuridzirwa kuenda kunemi ingatofuridzirwe kuti iende kudzinza rani kwana baba munini wavo kwanani ichitedza ropa ravo ndo mashandiro engozi kumubatsira aitibatsiraitazi mwana wenyu kune munhu wakafa kudzinza kwaakaroorwa anditika odi yacho kunayo anditi munese kunzwa zvaitaurwa wabatsiri kwati kugochoura ndakaenda ndikabuda ndikana kwamukakaenda ati munhu kuti zvinombosenzi yachizazi mufi wekumba akabvuma ngwamba umwe wakabvuma anoti uiwa ndo patiri kuti isusu memori newarume wake wari kuti isusu tiri right tiri kugara zviri right muri kupanzwa patiri kupatsanura ndepekuti kana imimi muine zviri kunetsai sefemiri yenyu handizvi zvenyu zvefemiri yenyu ndo zvingatorende kundotatapura chii kune mwana wenyu wakwasha wenyu hawanai chawanouya kuti wanetsane ndo zvatiri kuedza kupatsanurai ndo ndiri kuti handina kuramba bamama ndiri kuti inini pataibatsirwa pekuti kubatsirwa mwese matiri kufambani pana panoona makambotipa mubatsiriwe pana pakataura kuti nanga makataura ndiri mhepo yakaiswa kwanditika kana tauya futi pana pakazoshaikira mwana wangu wanditika ndakauya pano nyaya yakataura ndiri kuti inangwa zviri nani kuti akatika pane mhepo pana memori handiti ndo zvatiri kuti memori nemurume wake wari kuti tiri kugara zvakanaka kugara kwavo mambo handisi kuramba takugara zvakanaka imimi ndii muri kushupika ndiri kunetseka nditi saka ni imimi ndii munoda n'anga memori nemhuri yake wodi hawo opatsanuka mufamba semhuri yenyu imimi memori nemurume wake wana shaibu wobuda mudare renyu nekuti ngozi yekwana shaibu haiendi kune imimi ndo zatoda kuti inini samambo ndiri kutotaura inini imimi muchida kufamba sedonga munhu mofamba semhuri yenyu wakwasha wenyu apa hapana ipo wari kupinda nekuti hakuna mhepo yavanorasirira iye ngozi dzavo kuti dziuye kumhuri kwenyu vari kumhuri kwenyu ndo kune maproblemu solvai chii maproblemu echi emumhuri kwenyu ndo zviri kutaurwa nemukwasha kuti isusu wakauya kwedu tikagadzira zviro zvikadii asi kwenyu kwacho kwaifaa kuendwa hakuna kuendwa kuti kundoiti basa iroro ridi akatati pamwe chete makati pamwe kutenda ndakaenda pamupawo iwo akatapisa mhepo apa yapa mubatsiro ndo zvauri kuti isu hatina problem saka ndiri kuti inini kana inini ndichifamba inini ndichizi inini musha mwenyu mwana wenyu une mufi uyo angasikoma mubambo wangu chaichaiko unokubvuma yaka kuti ameno anga explain
Ndida kumbobvunza kuti panyaya irikutaurwa nemadzishaya, nyaya irikuda kubvunza inini yekuti akatanga kundoona mumwe nditezvara nemukwambo handiti. Saka akatanga kundoona mumwe kuti pane zvandinetsa zviya. Akatanga kuti akatanga mwana wangu wakauya pana mai wacho akataura kuti ini ndiri kurwara asi marwaro ndikuita ndarota chizi yawatanga unoipedza muona mwana wenyu kana auya kunemi achiuya kunemi haana kunongedza varume wake akanongedza kunemi wabereki wake ndimi mune chekuita nemwana wangu wenyu ari kunditi hazi ndiri kunzi inini ndakabatiswa ndiro yaise panguva zvendiro zvapera imi mune maproblems enyu haikwa kupinza vanhu vekwashaibu. Vanhu vekwashaibu hakuna problemu. Imimi solvai maproblem emusha menyu. Nekuti wakwasha kuti murabe muchiwadhonza wakwasha kuti wasolve maproblem enyu hazviiti. Kana ari maproblem because vekwashaibu varura isu hatina dambudziko. Haana dambudziko kuti urwara asi mwana wako. Ndinoona kuda isu mamamira akaita nyaya handi kuti isusu tiri kuda kupomera wakwasha kana kuti tiri kuda kuzviti isu takachena no nyaya ingori pamambo ingori nyaya yakachena baba vari kuti iwo indoda kuti ndiziyeni kuti ndiri akatendedza mwana munhu mushamusi make iri kurewe apindura dzokorora isu apanzwa wadzokorora patauri hana chanodzokorodza order kamisika muri kuuya padare kuti muenzaniswa nditi saka moteerera zvatirudi nekuti uyu auya akamirira mhuri ataura kuti right ndiro yakaita takaita zvakati pamindiro chachi chikonzero chachi zvakati zvakataurwa muno mudare. Okay, order. Munomatiri muna nomisa mambo. Okay. Okay. Alright. Okay, ndazvinzwa. Musarambe muchidzokorora ba. Tinoda kuti tifambe nenguva. Munya wangu wanga alipo. Right. Titaurire tinzwe. Memory. Taura. Ini mwana wati ndune. Sinowabereka warume kana wakona. Wabereka wangu zveshua. Kana kuti pana achaitonga achaipedza mambo mungasaipedza. Mataura ita pamukuru wangu ka. Exactly ndo mafambira zviri kuita. Ini nacho ndiri ndunzi ndurwara ndinekabatiswa ndiro. Andinobatiswa ndiro. Muprofita akauya achibatsira pamusha. Waitofambirawo zvokumusha kwawo washaika. Mukoma wangu washaika. Ndo waifambira. Ini ndini ndakatoenda kumuprofita iyeye kuti ndiri kurotawo bamukuru wakashaika. Zvinorevei? Muprofita akandishandira achindipa muteuro wangu inini. Kwete kuti akandibatisa zvepashaiba. Asi kuti kunoataura pandakaita ana mhaika. Ndakanoataura ndine chinangwa chekuti ndinonzwa kuti zvinoita here kuti ndirote mufi wekwashaibu ini ndiri mutoro. Saka awa manje wakabva kuti advantage iyoyo vaipapo ndokubvazakone 8 years. Okay, hatikapedzi chimira ita akubvura nyaya iyi. Wakwasha hawana dambudziko. Kwani kwenyu? Inzwai wakwasha hawana chi dambudziko. Musha wenyu ndo une une dambudziko. Wakwasha taakuaburisa munyaya iyi kuita kuti wakwasha wasununguke hawana dambudziko. Imimi mhuri yekwashaibu mosimuka kuti mubate dare renyu mugadzirise musha wenyu zviri kunetsa mwana wenyu weropa renyu. Kwete kuti wakwasha hawanai chawainacho panyaya iyi. Tawasunungura nhasi wakwasha hawana chawainacho. Imimi itai matare yenyu. Kana munoda kuna chiremba tokusimudzai izvozvizvi moenda semhuri kuna chiremba kuti mundoonekwa kuti chii chiri kunetsa. Simukai muende.